tenzi mucha zwano imba shepa mangwa nani dino namata kunemwi dino chema Kwasai mose nezita raJesu, amen. Takutenda Mwari nekuti ndimwari wakatiruramira mukati meupenyu hwedu. Anotipa mukana wekuti tidzidze soko rake zuva rimwe nerimwe. Tisati tatanga regai ndinamate. Kuna Baba wedu vari kumusoro kudenga, tinomutendai panguva ino. Chitenda rudo rwenyu nenyasha dzenyu nekutiunganidza kuti tinzwe zvimwe zveukuru hwenyu. Taurai nesu, titsiurei, tidzidzisei, tirayirei, mutisimbise mukutenda nezita raJesu tonamata, amen. Muzuva ranhasi tichange tichidzidza musoro wenyaya unoti Nhodzera. Regai ndibvunze ndichiti wakatodza ani? Nyaya yatichange tichidzidza tichaiwana kubva pana Genesis chapter 5 verse ndeya 3. Iri kutiyo Adhamu wakagara makore ane 130, akabereka mwanakomana wakafanana naye, wakamutodza, akamutumidza zita rinonzi Sethi. Adhamu ari kunzi akagara makore ane 130, akabereka mwanakomana wakafanana naye, wakamutodza. Mwari ari kutiratidza panapa kuti mukati mokurarama kwedu, chimiro chatiinacho achisi icho chimiro chaMwari. Nekuti panapa Bhaibheri riri kutiburitsira pachena kuti Adhamu akagara makore ane 130, akabereka mwanakomana wakafanana naye, wakamutodza. Saka kana Adhamu akabereka mwana wake in his likeness, haisiri likeness yaMwari. Regai ndimbobvunza pakati pedu, pane here anoshuwawo kuti ndinoda kuti mwana wangu anditodze? Kana kuti anongoti inini ndakasikwa nemufananidzo waMwari, asimudze ruoko rwake? Okay. Saka ndikuona vanhu vazhinji vari kurakidza kuti vari kuti ndakasikwa nemufananidzo wani? waMwari. Pati ukanyatsoverenga Bhaibheri panapa riri kuburitsa pachena, riri kuti iro Adhamu wakagara makore ane 130, akabereka mwanakomana wakafanana naye, wakamutodza, in his likeness, after his image. Saka haisi image yaMwari, iimage
yemunhu. Ndo imeji iri kurarama nemunhu nhasi, iri kurarama newe neni. Dai taiva neimeji yaMwari, Jesu dai asina kuburuka kubva kudenga. Asi nekuda kwokuti imeji yatiinayo ndeye munhu, pane vamwe vangarwadziwa sekurwadziwa kwandakaita ndaverenga vhesi iri. Regai timboenda muHistory of Redemption tinzwe kuti inotiudza kuti kudii. History of Redemption ukaenda papeji 33 pane topic iripo pachapter 6 yaSeth and Enoch. Regai tiverengerwe nemuverengi wedu tinzwe kuti iri kuti kudii. To Adam was given another son to be the inheritor of the divine promise, the heir of the spiritual birthright. The name Seth, given to this son, signified appointed or compensation. For said the mother, God hath appointed me another seed instead of Abel, whom Cain slew. Seth was of more noble stature than Cain or Abel, and resembled Adam more closely than did his other sons. He was a worthy character, following in the steps of Abel, yet he inherited more natural goodness than did Cain. Concerning the creation of Adam, it is said, in the likeness of God made he him, but man after the fall begat a son in his own likeness, after his image. While Adam was created sinless in the likeness of God, Seth, like Cain, inherited the fallen nature of his parents, but he received also the knowledge of the Redeemer and instruction in righteousness. By divine grace he saved and honored God, and he labored as Abel would have done, had he lived to turn the minds of sinful men to revere and obey their Creator. Amen. Right, tinoda kutenda Mwari. Mwewe wechiprofita watibuditsira pachena, uchiburitsa kuti pakatadza munhu hakuna munhu wakazoberekwa nemufananidzo waMwari. Saka mufananidzo watiinawo tese, kunyangwe Seth akanga akatodza baba wake, akafanana na baba wake, chinondifadza vakamutumidza zita. Tumidzai vana mazita. Junior harisi zita. Mutumidze zita rake, kunyangwe akafanana newe, kana uchinzi honest, mutumidze kuti honest kwete kuti Junior. Uyu akamutumidza kuti Seth. Zvine zvazvinoreva. Saka batsirikana mukati moupenyu paunotumidza mwana wako. Asi zivai kuti kune Nhodzera. Ukaenda pana Genesis chapter 4, tinowana rudzi rwaCain. Cain wakuuraya Abel munin'ina wake. Rudzi rwaCain runoti ruchiberekwa, ukatangira pavhesi ya17 unowana ipapo pachitaurwa pamusoro perudzi rwakaberekwa rwaCain. Rudzi rwo ruchiberekwa kunoberekwa varume vakasiyana siyana, asi varume ava mumwe wacho akanga ari muridzi wembira, mumwe wacho akanga ari munhu aigadzira zvombo, mumwe wacho ndiye wekutanga kuroora vakadzi vaviri. Saka mukuita kwavo mukati meupenyu hwedu tine zvatakatodza savanhu. Vamwe vakatodza nyaya dzekuridza mbira, vamwe vakatodza nyaya dzekuita barika, vamwe ndo vakatodza kugadzira zvombo. Inhodzera. Ende nhodzera zvadzinoita hadzinei nekuti unodzida, asi dzinongotodza nekuda kwokuti wakaberekwa nerudzi runoita izvozvo. Saka inhodzera dziri mauri. Kana uchida kuona kuti vanhu vanofarira zvinoridzwa, imboti uri pamuchato wongoisa karwiyo kamwe chete, kunyangwe muchiridza dzechechi ndo paunozoona musiyano. Imwe nguva ndakanga ndiri MC pano umwe muchato, tikatenderana tikati hapana nziyo dzicharidzwa dzimwe dzemunyika idzi, asi tichange tichingoridza nziyo dzechechi. Nziyo dzechechi dzakati dzichiridzwa, nyaya ichifamba ichienda mberi, vanhu vapa lunch vamira mulaini rekuti vapihwe chikafu. Handizive kuti chakaitika pana DJ chi akazongoerekana apinza akamboka chimbetu, ndokutanga kuti kuungana kwataita uku pane vamwe vasipo. Vanhu vose vakatanga kudzungudza musoro vachirakidza kuti vapinda, vaenda kunhodzera dzevanoridza mbira.
pandakamisa DJ kuti aiwa ndizvo zvatatenderana, mahaa akabuda ipapo, akabuda muvanhu vose vakanga varipo, maeredha, madhikoni, vafundisi vose vakangoti nekuti vakanga vatopinda mugiya renhodzera. Regai tinzwe dzimwe nhodzera dzinogona kungoraramika mukati meupenyu hwedu. Tikaenda mukati mebhaibheri, tikaenda pana Genesis chapter 12, tinosvika paine mutana uyu anonzi Abrahamu. Regai munzwe nyaya yake pavhesi ya11. Munzwe kuti Abrahamu chii chaakaita chaakazotodzwa nemwana wake. Abrahamu pavhesi ya11, regai tiverenge titi panapa. Zvino wakati oda kupinda Ijipita, akati kuna Sarai mukadzi wake, tarira, ndinoziva kuti uri mukadzi wakanaka pachiso chako. Kana vaIjipita vachikuona, vachati ndiye mukadzi wake, vachandiuraya, asi iwe vachakurega uri mupenyu. Uti hako, uri hanzvadzi yangu, kuti ndiitirwe zvakanaka nokuda kwako, nokuti mweya wangu urarame nokuda kwako. Panapa tiri kudzidza Abrahamu ari kutaura naSarai. Ari kuti iye, kana tasvika mukati menyika yeIjipita matakusvika umu, chandinokumbirisa ndechekuti iwewe uti uri hanzvadzi yangu. Paunoti uri hanzvadzi yangu, inini vaIjipita vachandichengetedza zvakanaka. Hama wadikani, nhodzera dzinongouya. Uchida usingadi, nhodzera dzinouya. Regai nditi kwamuri, nhodzera idzi dzichiuya, inzwai Isaac masoko aanotaura. Asvika pane imwe nzvimbo, achitodza baba wake. Vakataura izvi vachiri jaya. Baba vake pavanotaura izvi namai vake, vakanga vachiri kuzvinzwa, vasati vachembera, asi vanozobereka mukomana vachembera. Chinzwai zvinoita mukomana. Isaac pavhesi ya6, Genesis chapter 26, inotiyo panapa, Isaac akagara Gerari. Vanhu venyika iyo vakamubvunza pamusoro pomukadzi wake. Akati, ihanzvadzi yangu, nokuti wakanga achitya kuti mukadzi wangu achiti zvimwe, vanhu venyika ino vangamuuraya nokuda kwaRibheka, nokuti wakanga akanaka chiso. Abrahamu wakanyepa nekuda kwemukadzi wake wakanga akanaka chiso. Abrahamu wakanga aine mukadzi akanga akanaka zvaiurayisa. Panouya mwanakomana wake, naiyewo anoroora mukadzi wakanaka zvinourayisa sababa wake. Saka akanga akatodza nhodzera dzababa wake. Mukutodza nhodzera dzababa wake, baba wake pavakanyepa kuti ihanzvadzi yangu, naiyewo nekuda kwenhodzera akatodza baba wake. Pakataura baba wake izvi, Isaac haana kuzvinzwa, haana kumbonzwa vachitaura izvozvo, asi rimwe zuva anonyepa sekunyepa kwakaita baba wake, nekuda kwekuti tine nhodzera dzemunhu dzatakatodza kubva pana tateguru wedu Adhamu. Abrahamu anyepa, Isaac anonyepa. Anoti, uyu mukadzi uyu ihanzvadzi yangu, ende uye akanaka. Saka vanhu ava ndikangovaudza kuti mukadzi wangu vanondiuraya, baba wake ndo same statement yavakataura iyoyo. Saka vose vari vaviri vakanga vakawana vakadzi vakanaka zvinourayisa. Vose vari vaviri vakanyepa kuti ihanzvadzi yangu. Saka mukati mokurarama, nhodzera dzinogona kungouya uchiri mupenyu, nhodzera dzinogona kungouya usisipo, asi dzose inhodzera. Mukudzidza kwatiri kuita, regai tirambe tichidzidza, tiwanezve dzimwe nhodzera dzinogona kungotibatsira kuti tione kuti mukati mokurarama kwedu tine zvimwe zvinhu zvatinogona kungoita, zvinogona kungoita kuti tivhiringike mukati moupenyu hwedu.
tikaenda pana Genesis chapter 25 tinodzidza imwe nyaya iripo pavhesi ya28. Nyaya iripo ndeya Isaac achitaura kumwanakomana wake zvaaimudira mukati meupenyu hwake. Regai tidzidze nyaya iyi kubva pana Genesis chapter 25 vhesi ya28 iri kuti Isaka akada Esau nokuti waida nyama yemhuka, asi Rebheka achida Jacob. Zvino Jacob wakanga abika zvokudya, Esau akasvika achibva kusango aziya. Saka chaidirwa Isaka pano, chaidirwa Esau naIsaka ndechekuti waiva muvhimi wenyama yemhuka. Saka mudhara nekuti waida nyama yemhuka, waida mukomana. Mai chavaidira Jacob chinobuda pavhesi ya29 nekuti Jacob waibika. Saka ava vanava vakava nekusarudza vana mukati meimba. Mukati mokusarudza kwavo, nhodzera dzavo dzinouya. Hadzirambi dziri ngori mavari, asi nhodzera idzi padzinouya dzinokonzeresa zvakawanda mukati memhuri. Tikaenda pana Genesis chapter 37 vhesi ndeya 3, regai tinzwe nhodzera dzevana vaIsaka. Zvikanzi panapa pavhesi ya3 pana Genesis chapter 37 vhesi ya3 iri kutiyo panapa, zvino tora hako nhumbi dzako dzokurwa nadzo negoba rako, unonditsvagira nyama yandingadya. Inyaya yamudhara achiona Isaac achimudira zvinhu zvaaida, achimutaurira kuti aende anovhima mhuka mukati mesango. Saka mukati menhodzera dzinozoitika tinodzidza tichiona zvimwe zvinhu zvakawanda. Regai tibatsirikane tinzwisise nyaya iyi. Genesis chapter 37 vhesi ya3 na4 iri kutiyo panapa, zvino Israeri akanga achida Josefa kupfuura vanakomana vose vakanga abereka. Wakanga ari mwana weutana hwake, akamuitira nguo yakanga yakareba ina makwapa. Vanakomana vake vakamuvenga, vakasada kutaudzana naye zvakanaka nekuda kwekudiwa kwaaitwa nababa wake. Jacob anotora nhodzera dzababa wake namai vake dzekusarudza umwe mwana. Asarudza umwe mwana, paanorarama anozoti akura osarudzawo mumwe mwana waaida kudarika vamwe vana vose. Izvozvo zvakakonzeresa kuti pakati pevanava pave neruvengo nekuda kwenhodzera. Nhodzera dzakatariswa naIsaac dzikabuda kuna Isaac dzikauya kuna Jacob dzakakonzeresa ruvengo mukati mevana vaJacob. Jacob wakada Josefa kudarika vamwe vana, ada Josefa kudarika vamwe vana, zvinokonzeresa kuti pave neruvengo. Hama wadikani, ndakati ndichirarama ndikatarisa vanhu, kune vanhu vakawanda vanoti vanoda mwana nekuti akadzidza kudarika umwe mwana. Zvinokonzeresa ruvengo, ende inhodzera dzamakatodza kubva kuna tateguru. Hazviperere ipapo, kune vanhu vakawanda vanoti umwe mwana akaenda kumhiri kwemakungwa, akaenda kuUK, vanovenga mwana wavasara naye. Asi mwana wavasara naye ndiye anoti kana vakarwara anovamhanyisa kuchipatara. Uyo waenda kunze kwenyika ndiye kungoti ari pafoni, hello, how are you mom, how are you feeling? Asi haana chaari kuita. Ndiye anodiwa nekuti rimwe nguva anongounza 100 pounds. Iyoyo ndo inoita kuti adiwe. But uyo wavasara naye havana kana hanya naye. Dzimwe nguva anotomutuka, dai uchiita semukoma wako akaenda mhiri kwemakungwa, kana dai uchiita semunin'ina wako. Saka dai vakaenda vose, aizokumhanyisai kuchipatara ndiani? Ndiani aizokutorai naye hama dzangu? Zvamunodaiwo vakaenda diaspora. Ko iye ari pano, ari muno mukati menyika yenyu,
ndiani ari kukuitirai zvose? Pose pamunorwara, pamunoda mvura, pamunoda chii, iye ndiye anokuitirai. Ko madavana vose zvirege kukonzeresa mukati meupenyu hwedu. Tinodzidza zvinhu zvakawanda. Regai ndikuudzei, mukati meupenyu hwedu tine nhodzera dzakawanda dzinogona kungoitika munhu uchirarama. Nhodzera idzi dziri pakawanda. Dzimwe dzacho vana vedu vanotozviona vachirarama. Dzimwe dzacho vana vedu vanozviona vasati vauya kunyangwe panyika. Regai ndikuverengerei Hebrews chapter 7 verse ndeya 9 na 10. Inzwai zvainotaura panapa. Iri kuti iyo panapa, regai tidzidze tichibva mukati mebhaibheri. Iri kuti zvino tingati naRevhi unopawo zvegumi, iyewo wakapa zvegumi muna Abrahamu, nokuti wakanga achiri muchiuno chababa wake pakusongana kwaMekizedheki naye. Tarisai mageneration ari pakati paLevhi naAbhrahamu. Abrahamu ndiye wakasangana naMekizedheki. Abrahamu ndiye wakapa chegumi. Pati panapa bhaibheri riri kutidzidzisa kuti mukati mekurarama kwaAbhrahamu kwaakaita, kune munhu wakanga ari mukati mechiuno chake akanga achizviona. Mukati mechiuno mune vakomana nevasikana vageremo vachatodza zvamuri kuita mukati mokurarama. Vanogona kutodza izvi iwe usisipo. Tarisai kuti Levhi paanozotodza nyaya yaakaona ichiitwa naAbhrahamu. Abrahamu wakanga asisipo, tateguru wake, asi akatodza nhodzera idzi. Nhodzera idzi anodzitodza ouya ari muna Isaac. Ari muna Isaac anomirira kuti nerimwe zuva ndichabuda choti. Paanozobuda muna Jacob anozadzisa zvaakaona ari muna Abrahamu. Mwari ngaavongwe. Asi hama dzangu, vana baba wese vari kokoko, imbosimukai. Simukai nimbotaura nemi makamira. Ndinotenda nekusimuka kwamaita. Regai nditaure ndichiti, pamakamira apa, nevakomana simukai, vasana baba chete, nevakomana simukai. Pamakamira apa, regai nditaure ndichiti, mune vari mukati mechiuno chenyu, sekutaura kwaita bhaibheri. Vane zvavari kuona. Kana vari kuzviona, vari kumirira kuzozviita panguva yavachabuda yavachava panyika. Ende vachazviita. Kana vakuzviita, vanogona kuzviita vachipfuura kudarika zvamaita imi. Tarirai muone, uyu akazviona ari kure, achiri muchiuno. Akaona zvakanaka, zvakaitwa natateguru wake, ndo zvaakatodza. Kwewewe, pauri kuenda kugirlfriend, pane ari kuzviona. Kweiwewe, pauri kuita zvauri kuita izvi, pane ari kuzviona. Pauri kubraiba, pane ari kuzviona. Pauri kuita zvose zvakanaka, pane ari kuzviona. Saka ziva kuti zvose zvauri kuita, pane ari kuzviona. Saka mukati mokurarama kwako uchirarama, ziva kuti pane ari kuona zvauri kuita. Garai henyu pasi. Mukugara kwenyu pasi, ivai nemunamato mukati memwoyo, kuti dai vana venyu vaingatodza zvakarurama, vasatodza zvakaipa. Nekuti zviro kwazvo zvakaipa vanogona kungozvitodza, zvakanaka vanogona kungozvitodza. Tadzidza panapa tichiona vamwe vana vachitodza zvakaipa, vamwe vachitodza zvakanaka. Tikadzidza tikaenda pana 2 Samuel chapter 11 verse ya 2 na 4, tinosangana naDhavhidhi achiona mukadzi waUria achigeza. Mukadzi waUria paakanga achigeza, Dhavhidhi akamuona, akatsvaka waangabvunza kuti nhai uyo munhu uyo mukadzi uyo ndewani. Zvikanzi ndewaUria muHiti. Zvikanzi endai munomutora auye kuno. Kwakutora mukadzi waUria kwakurara naye. Hama wadikani, regai ndikuudzei, kana nhodzera dzikange dzozotodzwa, unogona kutumwa nemwana achitodza zvawakaita. Ukaenda pana 2 Samuel chapter 13 kubva pavhesi ya 1 ichienda mberi, tinosangana naAmnoni mwanakomana waDhavhidhi. Anorwara, kurwara kusati kwamborwariwa nako, kurwara kwekushuwa kurara nomukadzi. Asi achirwara aitodza nhodzera dzababa wake, vakarwarira mukadzi womunhu vakarara naye. Iye mukurwara kwake haarwarire mukadzi womunhu, asi anorwarira hanzvadzi yake, mwanasikana waDhavhidhi. Anouya
kunouya shamwari yake, mwana wemukoma wake, anomubvunza, nhai mwana wamambo, wakararirei? chii chiri kuitika pauri? Iye anoti achimupindura, anoti, ndinoda Tama hanzvadzi yangu. Zvikanzi, iwe chirara seunorwara, ini ndichaendesa soko kuna mambo. Mambo pavanouya vachikubvunza kuti chii chiri kukurwadza, iwe vataurire kuti ndinoda Tama andibikire zvokudya. Anoita saizvozvo. Mambo, nhume yakasvika kwavari, vasvikirwa nenhume, vanouya kuzoona mwana ari kurwara, vanomubvunza. Zvikanzi, ndinoda kuti Tama andiitire chingwa ndidye. Kurwara nechingwa zviri kuenderana papi? Amawadikani, hama dzikarwara, chenjerai kurwara kwehama. Dzimwe dzine zvadziri kurwarira zvisati zvamborwarwa nazvo. Munhu anorwara kuti arepe mwana wake, kurara nemwana waakabereka. Inhodzera dzavakatodza kubva kuna Amunoni. Wakatodza ani iwe? Mukati meupenyu hwako kune wauri kutodza ari kuita kuti uite zvauri kuita. Amunoni anoti hanzvadzi yauya, anokumbira kuti amubikire chingwa. Amubikira chingwa, chingwa chaibva. Anoti hanzvadzi inouya nechingwa, yoti hanzvadzi yangu, chidya izvi. Zvikanzi hazviiti. Vanhu vose vari muno ngavabude. Vanhu ndokubuda, vana sekuru, vana mbuya, vana tete, vanhu vakanga varimo vose vakabuda panze. Vabuda, zvikanzi handei mimba yokurara. Ko icho chikafu chakazombodyirwa mubhedhuru here? Regai ndikudzei hama wadikani, especially vasikana, ndimunofarira kuenda kumba kwevakomana. Mukaendako munobuda maakuridza tsamwa, nekuti vakomana vazhinji vane nhodzera dzaAmunoni. Vanoti vapinda muimba yokurara, anoita musimba nehanzvadzi yake, amurepa, anomudzinga, oti dzingai mukadzi uyu. Asi paapinda anga ari musikana, ava kubuda anga akunzi mukadzi uyu. Vasikana, pamunopinda mudzimba dzevakomana vana Amunoni ava, munobudamo mavana mai, asi munenge musingori navana chete. Matodzera nhodzera dzemusikana. Akapinda ari musikana, pakubuda kwake akabuda aamai. Saka regai ndikuudzei nyaya iyi. Itai zvinoita kuti musazochema pamunobuda mudzimba dzehanzvadzi dzenyu, mudzimba dzevakomana venyu. Regai ndikuudzei, chokwadi nhodzera dziriko. Mukati menhodzera idzi tinodzidza zvimwe zvinhu zvakawanda. Ukaenda pana Romans chapter 11 verse ndeya 1. Regai timhanye nekukasika tiende pana Romans chapter 11 tidzidze zvimwe zvinhu zviripo, tidzidze nhodzera dziripo. Kana tasvika ipapo tichaona zvimwe zvinhu zvichatibetsera kuti isusu tive nenhodzera dzakanaka dzakarurama. Ukaenda pana Romans chapter 11 verse ndeya 1 iri kuti iyo panapa, zvino ndinoti ko Mwari wakarasha vanhu vake here? Haisha, nokuti neniwo ndiri muIsraeri, worudzi rwaAbhurahamu, weimba yaBhenjamini. Munhu ari kutaura izvi ndipo ari kutaura achiti inini ndiri weimba yaBhenjamini, werudzi rwaAbhurahamu. Saka regai tinzwe nhodzera dzacho padziri. Regai tiende pana Acts chapter 13 verse ya 21 tidzidze tione nhodzera dziripo. Apo tinopeta nyaya yedu, Mwari agotibetsera tigotsvaga nhodzera chaidzo dzinoita kuti tirarame sezvinoda Mwari. Regai tiende pavhesi ya 21 pana Acts chapter 13 verse ya 21. Pashure vakakumbira mambo, Mwari akavapa So mwanakomana wa Kushi, murume werudzi rweimba yaBhenjamini. Panapa tiri kusangana nevarume vaviri ava. Varume vaviri ava vose vakanga vaine zita rakafanana, kunyange akazenge akunzi Paul, asi zita rake rekutanga wainzi Saul. Saka wakanga akatumidzwa zita ratateguru vake. Nhodzera dziripo pavari ndeidzi. Tateguru Saul vakashuwa kuuraya David muzodziwa waMwari. Asi Saul ari kuNew Testament anoti atora nhodzera dzatateguru vake, haana kushuwa kuuraya vazodziwa vaMwari. Asi chakaitwa naSaul ndechekuti wakauraya vazodziwa vaMwari.
mukati mokurarama kwake akatodza nhodzera dzatateguru vakanga vari kure kure, akadzitodza. Kune vana vatinotumidza mazita, vanogona kungotodza nhodzera dzezvakaitika kare kare. Unonzwa chinzi uyu akatodza atete vake Susan, akatodza vatete vake vamanjenjenje, uyu akadai, so akatodza vamamoyo, vachitaura zvakawanda mukati moupenyu. But regai ndikuudzei, tadii tatodza nhodzera dzaKristu. Bhaibheri rangu rinondiburitsira pachena, rinotiro pana Philippians chapter 2 verse ndeya 5. Regai tiende pana Philippians chapter 2, tinzwe kuti inoti kudii. Verse ya 5 iri kutiyo panapa, ivai nemwoyo wakanga uri muna Kristu Jesu wo. Tikatodza nhodzera dzaKristu, hatingave nedambudziko mukati mokurarama kwedu. Nhodzera dzedu isusu ngadzitodze Kristu, nekuti tikangoita vana vedu vachitodza Kristu, nevana vavo vachatodza Kristu, nevana vevana vavo vachatodza Kristu. Saka kana vachinge vatora nhodzera dzakadai, vanenge vatora nhodzera dzakanaka dzekuti mukati mokurarama kwedu hatizove nekutambudzika, hatizove nekuchema, hatizovi nedambudziko rekurarama nevanhu vane nhodzera dzisiridzo. Regai munzwe zvinotaura Bhaibheri tichipedzisa nyaya yedu. 1 John chapter 3 verse ya 2 iri kutiyo panapa, vadikani zvino tiri vana vaMwari, uye zvichigere kuratidzwa kuti tichazovei. Tinoziva kuti kana achizooneswa isu tichafanana naye. Saka iko zvino izvi vadikani, hatisati tafanana naye, hatina kana nhodzera dzake, asi chatinoshuwa ndechekuti mukati mokurarama kwedu tive nenhodzera dzaKristu, kuti paachazoonekwa tichazofanana naye. Varipo here vanoshuwa kuti dai ndaingatodza Kristu, dai ndaingatodza, ndingava nenhodzera dzaKristu, kuti paanozoonekwa ndigozofanana naye? Kana varipo, ngavasimuke tipinde panguva yekunamata, apo Mwari anotikomborera kuti tive nenhodzera, idzo nhodzera dzaKristu. Nekuda kwokuti Bhaibheri ratibuditsira pachena kuti hatichina nhodzera dzaMwari. Akangova nenhodzera dzaMwari ndiAdhamu. Isusu dai taingatedzera zvinoda Kristu, kuti tigova nenhodzera dzake, kuti paanouya tizofanana naye. Dai Mwari aingatikomborera. Ngatipinde pakunamata. Kuna Baba wedu vari kumusoro kudenga, tinomutendai nekuti muri Mwari. Chitiropafadzai kuti tigova nenhodzera dzakafanana nemi Kristu. Kana takutodzai, apo pamunozooneka imi Mwari, tigova vakafanana nemi. Nezita raJesu tonamata, amen. Kana ndiri mutadzi, Jesu akandifira, wakafa kuti ini ndichagara kudenga, sena wani pamuti, ndinopona na Jesu. Harudoro rwa Jesu runopinda pamsoro, runodzama senyanza, runogara narini, rudo rwakandiona, apo ndiri kusada, kana ndiri mutadzi, ndiri kumuda Jesu. Kuda kwangu aziwa, zvene urombo wangu, neupenyu nemoyo, Jesu anochengeta, neupenyu nemoyo, Jesu anochengeta, neupenyu